Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids. Nhasi mbuya varoda kukuudzai rungano rwavaDununu vanoenda kunovhima. Kare kare kwaive neimwe mhuri yavaDununu. VaDununu vaive murume murefu ari mushava asi murume uyu kunyangwe zvake aive murume akanakisisa pachimiro chake aive murume nyope vasingadi kushanda. Zvakare VaDununu vaive vari aive murume asina kunyanyisa kungwara. Nerimwe zuva VaDununu vaive vagere havo pasi pemumvuri vachikurukura nemudzimai wavo. Mudzimai wavo ndokuti, Ah nhai baba imi, pano ko matumbu zvaachatoita kuchinja ruvara nekudya muriwo? Tichaita hura hwegirini. Hatina kana zuva ratinombodyawo nyama. Vamwe varume vari kubuda vachienda kunovhima. Ko imiwo munodii kumbobudawo kana zuva rimwe chete mumboenda kunovhima? VaDununu ndokuti dhuu kufunga vakati a ah, asi mudzimai uyu pamwe ndatowana mukana zvandakuita rega ndipinde mumba yedu yekubikira ndinoba tumunyu tushomanana ndotusungirira muhomwe mangu ndobuda kuenda kunovhima. Asi kana ndaenda kunovhima, mhuka yandinotanga kubata ndinobva ndaivhiya ndiriko ikoko kumunda kusango ndobva ndatoigocha. Saka ndinofanirwa kutakura zviuswa zvemachisi kuitira kuti ndigokwanisa kuvesa moto ndiri musango ndigogocha nyama. Nokudaro vaDununu vatora zvinhu zvavo zvavaida, munyu, zviuswa zvemachisi, tsvimbo yavo yekuvhimisa. Vakabva vabuda panze ndokudaidza imbwa yavo ndokuti, Mogo! Mogo iwe! Douya tiinde kunovhima. Mogo uya akabva amhanya achiteera VaDununu bva asvika pana aDununu. ADununu akati hande tinovhima. VaDununu vakaonekana nomudzimai wavo zvakanaka-naka vakati haa ini ndakuenda hangu kunovhima ini ndichakuonai ndadzoka. Asi havana kuudza mudzimai wavo kuti vari kufunga kuti kana vaenda kumusango umu vakandobata Mhuka yekutanga yavachabata vachaivhiyira musango imomo vombodya nyama kukara kwakadaro. VaDononi vakabuda nembwa yavo vagofamba vagofamba vagotenderera masango ese vagodini kudopatarika nekupatarika nekupatarika havana kana mhuka imwe chete yavakabata. yavakamutsa kana mhuka imwe chete yavakabata apa vane zvimunyu zvavo muhomwe ah vaneta zvino nokufamba vakati ah iwe mogo hatidzokere kumba ini handichakwanisa kuramba ndichifamba ndaneta makumbo angu haachada kana kusumudzika haachagona vadunhu vakatanga kufamba vachidzokera kumba zvino vakanga vakukweva makumbo avo Iko kushatirwa vakati ha chandaswerera kufamba inga hapana kana chandabata apa nzara yaakuruma apa handina kana chandiinacho chokusvika kuratidza mudzimai kana shiri zvayo handina ndokumbva vasvika vakati ha pamwe chimwe chinhu ndofunga chimwe chinhu chandikwanisa kuti ndiwane mhuka yekubata kukara kwangu sokuti ini ndaa ndakaronga kuda kuti ndinodya ndiri ndega musango asi haa hazvina kufamba sekufunga kwandaa ndichiita. VaDonono vakadzokera pamusha pavo vakarereka musoro. Vakabva vasvikosvika mudzimai wavo akaona haa mafambiro ari kuita murume wavo achiuya kumba vakangoziva kuti hapana chiripo apa. Ndokubva vatotora hake votswanda yavo vakuenda kunotanha zvimuriwo mugadheni kuti vakwanise kubika kudya kwavo kwemanheru. Ndopakaperera sarungano. Chidzidzo chiripo pangano ineyi ndechekuti usava nemwoyo wokuda kunyima nokuti denga harigone kuzokuvhurira zvakawanda zvakanaka sokuti unenge uine mwoyo wokuda kunyima mhuri yako. Ndopakaperera sarungano. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids.